Tsana, ndozvamagara muchiita imi. Mutsvake muno. Mutsvake muno mutsana. Eh, tsana. Tsana. Eh, ndozvamusinda iri tsana. Mutsvake muno. Ndozvamusinda iri muno tsana. Tsana, mutsvake muno mutsana. Batanaswa imi mamuchitsvagei munomu. Mamuchitsvagei imimi kutaura chokwadi batanaswa. Unowa matsana. Chiregedza kuvadzipa wanglo uchasvika pakuvauraya totaura chii chii. Tsana, watotowa majabu nemapakati awa. Inini handidi zvekuzoita witness waglo kukoti ndinenge ndisiko vauraya. Waglo. Into muchida kujairira mimi tsana. Tsana, tsana. Tsana ndokuuraya tsana. Oh, pabhebhi langu. Eh? Muri kudii tsana? Mutsvake muno tsana. Taurei tsana. Asi kusiya. Waglo. Controla matembers ako. Mishi, hachi, shaiyo. Ndokuruma imese, alright. Ora ndokuruma imese. Alright. Eh, tsana utsvake muno, eh? Matananzwa Urananza dzako. mamuchitsvagei matananzwa. Ndokuraya nhasi. Nhasi, nhasi. Ah, kudya bota rangu. Tsarame makanyarara batananzwa tauraika kuti mamuchitsvagei muno mukutanga rini muchiita zvinhu zvakadaro kutanga rini muchindipindira muno batananzwa mapinda nemweya upi Baby, Mune ndouraya. zvakaita. Ndouraya, baby. Tsana, handikuuraya tsana. Tsana, tsana. Eh? Ukachibotera kuini? Tsana. Eh? Tsana. Wanglo unoenda kujeri wanglo Asa nazvo mishi. unoenda kujeri wanglo ina handidi kuzoita witness inini. Eh, ukuda kurepa here? Ai, Ukuda kurepa here? Wanglo kani mira Tsana. kudaro kani Eh? ukunovauraya woti waitei unovauraya Tsana, mafira bota tsana manzwa. Tsana mafira bota imi murunzo. Tsana, mafira bota imi manzwa. Eh? Wanglo ndakumbira. Ukati bhebhi rangu manje hanzvadzi yangu futi. Eh? Tsana, Havasi kundidya tsana. kani. Eh? Vangozvitanga nhasi. Hamufira porridge musana. Get out right now. Haukoni kucontrola chinhu chose. Eh? Go ahead. Get out right now, sir. Ndokupedzisa tsana. Unoenda kuchikurubhi nazvo It's izvi. better, baby. It's better than kuti vadye bota rangu inini. Havana kudya vasvika. Baby, wakutsvake muno. Wamaka kurepa. Get out. Son, get out right now. Get out. Fuck off. How many times zvichiitika izvi? Havasimbokudaro here? Havasati ndatoshamisikawo kuti sei zvaitika nhasi. Anenge utori nepfungwa dzekuda kurepa ka. I don't know waglo ndangotanga ngozvionawo nhasi. Havana kumbokunyengera Havasati. kana kushuwa mainterest ekuti vanokuda. Ever since havasati ndichoshanda panapa havasati vatombonditarisa kana kuti kunditi ndiye vari kundichiva kana kumbondisvitsa havasati. Ndikutoshamisikawo nezviri kuitika. Saka chii chaita kuti waite maguts ekupinda mugumbeze baby kuti straight kunopinda mugumbeze? Hameno kuti vabatwawo nemweya upi kutaura chokwadi. Baby chinyarara. Sorry. Sorry my love. Okay baby, chiuya tirare ka. I'll fix everything tomorrow. Are you sure? I'm sure baby. Ngatirare chinyarara. But aipengeka. Yes. Chero magadzisiro uchaita nyaya iyi ka. Yes baby. Ngatisaudzei maitanatswa vanozofungira zvimwe ende vanofa nestress muhanzvadzi yako. It's okay baby, we'll figure out how we're going to solve the problem. Okay baby, I'll solve it. Are you sure? I'm so sure baby. Okay. Ukavaudza vanofa nestress. Aiwa I baby, understand the situation. Ndinombovira musha. Better ka tingogadzirisa situation iyi tiri tega. Inini batanatswa newe. Unopoonawo sei? Yeah, I understand baby. Nekuti inini ka I'm a Christian. Kune mweya yemadzinza isingadi chakanaka chaiyo. Imwe yacho you never know kuti ndeyekumusha kwenyu. Inenge isingatodi kuti maitanatswa vagare mumba. Uri kuti zviri normal. It's not Kuti normal, babe. batanatswa vanouya kwandiri inini maid Baby. vachivhura door vachipinda mugumbeze. Sure baby, uchisiya hanzvadzi yangu iri yega uko Hazvisi ichitonowa. normal uri kuzviona. You never know kuti chii chachiitika kwavari chavapinza muno pamwe mweya yekwangu chaiko chaiko inenge ida kuti ndingorepwa zvisinganzwisisiki. I understand you baby. Amen. Ndozvandangotaurawo pfungwa dzangu. Baby, okay, ngatichirare. I know you're stressed, Saka. There's no way we're going to run away from this. Yeah, let's just jump straight into it. Because of Atanaka. Haungandidyire bota rako baby wangu. Havana kudya. Havana. Ndikutaura wani. Alright, baby. Wane ndikutaura wani kuti havana kudya ukati vakadya manje unombozvikanganisa. Sorry, alright, baby. Sorry. But wanga wada kudya bota rangu. Saka ndozvandavarowera. Okay, you were fighting for me. I understand that. Yes, baby. Anyway, ngatirare, baby. Sha, I'm not in the mood for that, Sha. Baby, please. Ah, baby, handitoinga pangosvika ndanditori mumagumbezi ndichinyatsonzwa kudziya kwako. Yeah, I know. Watotidisturba manje. Chione zvimazara ropa muno. I know, but iwe ungotavauraya, Sha. You know what? In situations like this next time, Don't overreact. Do you know kuoverreacta ka kunoguma munhu kwakusvitsa kusiririko. Vamwe vanhu vari kunana chikoropi uko. Vamwe vanhu vari kunana remand nenyaya yekusatadza kuzvicontrola. Of course ndiri kunzwisisa kuti wanga wachindirwira but please for next time. Yes, babe. For next time wozvicontrola. Ndiri kuzonzwa kunzi mukomana wangu akasungwa. I understand, babe. But for you I can do anything.